Away, what's up everybody? Nimkomana Jay zvakanaka tiri pana pa Squatter TV guys. It's Africa Day. That's why my we did the best thing we can do. Ngarimbopinde mchira muchigri. Sanasti tiri pa UZ guys. Tiri campus tikumbo sangana nevakobana nevasikana. Hands the future of the nation. So guys, you know what we do. Unoziya unhu wedu isusu. Kupinda muraudi nekubvenzana zvine basa nekubvenzana zvine basa. So anyways, before we waste much of your time, ngatipinde muchigri. Sakananga ba. Guys, ndina misuse finalist panapa team so 25 tichi nyungu kedamso 25. So guys, Mibvunzo 3 and over bulls is simple. Seven of Africa. Yeah. Correct. No, not still Africa. So that's it. Zedu ni chivani cheko za no gonna show. Ndobona. Show. Yeah, Patsika zedu ni chivani cheko dara. Why is it? Nzira dzekuroorana dzakasiyana siyana. Kutizira, kusengabere, kuzvarira. Ndozana kwanisa kufunga izvi. Semunangochu. Kuyo unoda kuprepare. At the end of the day, I'm just ready to prepare. Why is it? Yeah. Alright, maybe let's add another one. Anze kuchuma munga. So that's the fourth one. Okay. Which one do you prefer? I prefer kurorwa hapana like proper you about the program kwese kutorwa but Nzira it's like anditi kuti maways kutorwa saka tikadona tatotuma munhu kuti amene pai patotuma munhu ayikoza ndoyo zokubisa and stuff What do you do? That's it. Kana ndokuya kwekusodi mokorechina kirwaniwe wese rana kirwaniwe robara tizokuenda pateni pako rokuti haina charodi asichatorobaya rodosira uya neshona yakuzia yakubanda siri kwene zvindara masiri zasitani vanokutsvaga kana padziri amana maditiri panapa tichiri paizita mana ndine vasikana vakanaka zvakadenga dziri panapa zvokuti jehovha vakasika vane nguva vachira but anyways ndongobvunza mibvunzo yangu yeyi handiti sechira vanhu vari paafrica day mana amadongobvunza mibvunzo simple nombirobvunza nzira dzekuroorana nadzo kuafrica actually yanzi kuzimbabwe pachivanhu chedu pachinga chedu nzira dzamunoziva dzekuroorana Alright guys, avanhu inyanzvi masuperstar vari mona pepe chemo changanja ruteni kwedu kutsvagwa muroora chichipepesana naida kubvunza chinhu chiri simba mana. Alright, yo pe brother out guys, mazini ndovona wavigwa nebonzo saka ndangobvunza mapick lines amana bosi zvikundiremera mugame panipo one pick up line nena nefoni enda simba mukomana ndikasimba handiti best pick up line best pick up then maona ndikanda 1 2 3 4 anenda simba mugame nenda simba nenda kupedza zvekudaro guys neshona kunzi ndinokuda yeah like neshona than I love you ndinokuda I love you with great I love you with great force. Copy and paste. This one of these. Dear. I'm not going to money. I go to
uya futi nehamba yechikafu. Nehamba. Chikafu. It's not about hamba yechikafu. I'm pick up lines. Ukuti iwe ndikashandisa kana kuti mahamba chichi handiti. Kune mumwe. Wakuchomerera. Thank you. Pick up line, boys. Alright, guys. Thank you so much. Anyways, matinoti ndotara neshona ndete. Zvinomuza kuti uri chidoko, uri mbabvu yakabvura chipfuva mudundundu, charakadenga, uri modzi. Inangu handizodi that much shona. That's much shona. Yeah, Serious. It's like wakutondichinyira, but when you say I love you, you know, uchisanganisa neshona nyatsokudisa, then the facial expression yako inofanenge iri popo. Kudo say you know what? I love you. Ona manje amana mukubatsira mukomana wegeto amana ini ndiri munhu wekorokesheni geto vekusociety wasamoraize unenge kuti wangu unatsa kumudza wangu ndanakirwa zvinonditena over munhu anoya you know what wangu ini ndotongokuda no handitombodi izvozvo ndenge tiyemuna you know gentleman ovasikavat you know what, I'm Felix, and what else? I'm Musikana Felix. Anyways, Felix Urika. Shout out my brother. I'm uno pizza. Anyways, guys, I'm gonna stand us now. Chinjana. That don't say. Rumbi. Panache. Elizabeth. Name's Felix. So, thank you, and please don't forget to. Amana kanyika kedu kanonakidza boys zangu. Alright. Mazinzwira boys. Chiround manzo ama results chichizanga zichidzika. Info yanga muchipiwa nevana vepa Africa. So anyways guys, msati maenda, please don't forget to baya like or subscribe kuti zvitese zvinakidza nditi. Anyways, comment section. Dropa comment section. Yaditi. Wapenga wakakosha.